Sanibonani muri yeZimbabwe. So nyaya iri panapa mujadala nayo nhasi inyaya iri kutenderera, nyaya iri kunetsa yekuNorton iko kuri kunzi pane vanhu vanga kuti zviti vatumwa naPresident Emmerson Mnangagwa kuti vadzinge vanhu vanga vakagara pafamu. So nyaya iyi ndaisangana nayo paVOA Shona avo vanoita zveStudio 7 and stuff. So ndo vanga vakanyora nyaya iyi pabepa ravo. So vakanyora kuti dare repamusoro reHigh Court ramisa bazi rezvekurima mudzviti uye mapurisa avo vaiti vatumwa nemutungamiriri wenyika vaEmmerson Mnangagwa kudzinga mudzimba mhuri mazana masere papurazi reskia kuNorton Mashonaland West. Vashandi ava vanoti vakasirwa dzimba idzi nemurungu wavaishandira uyo akazotorerwa purazi uye havana kwekuenda, asi mutongi wedare repamusoro vaRogers Munyangadze vakati nzira yaida kudzingwa nayo vanhu ava haisi pamutemo. Okay, zvikanzi neveStudio 7 vacho hatina kukwanisa kutaura negurukota rezvekurima vacho, gurukota rezvemukati menyika vakazembeka zembe sezvo vose vanga vasiri kudayira mbozhanhare dzavo. Pari kunzi timu iri rasiri kudayira mafoni avo, ndo matauriro ari kuita Studio 7 panapa according nebepa ravo. Zvikanzi asi gweta rakamirira mburi idzi uye vari kunhengo yeZimbabwe Lawyers of Human Rights muzvare rutendo muchenje vanoti vanhu ava vange vachibhadharawo mitero kubazi rezvekurima kwemakore akawanda kuti vakwanise kurima. So muri yeZimbabwe ndo nyaya iri panapa, nyaya iri kuitika, nyaya yekuti kupurazi iroro vakasiyiwa vanhu, vakasiyiwa vari papurazi ravo vachigara nemurungu ari kunzi akazotorerwa purazi, so akavasiyira vachigara padzimba dzavaigara idzi. So ndo vanhu vacho vakunzi vanga vaenderwa vachinzi vadzingwe, asi vari kunzi dare raHigh Court rakazokwanisa kumisa rikati no, vanhu havafani kudzingwa nekuti hazvisi pamutemo, madzingirwo avarada kuitwa acho haasi pamutemo. Muri yeZimbabwe ndo nyaya ndakakubatirai panapa pachannel yenyu yenyaya Vision. Munozviziva inini sanyaya Metician ndinodzifambira nyaya idzi ndichidziweka semetsi. So kana uchinge watanga kusvika pano iri first time yako, ndakachikukumbirisa kuti usakanganwe kusubscribe, wokomenda, wolike, woshare. Toramba tichidzoka nemamwe maupdates nezvimwe zvinenge zvichiitika.